Aiwa, taura nhunzi. Itsano natsano. Ah, vada kunzwa. Ah, uri kuona. Muri chii nechii taura wakatarisa ikoko. Itsano natsano. Pakudini? Ini ndakarora sisi vatsano. Eh, ko izvi zviri kutaurwa zvekuzodanana nemukadzi wacho? Ah, izvi handizvirambi chikonzero chekuti munhu Taura wakatarisa uko. Handizvirambi chikonzero chekuti munhu wacho ndakadanana naye kubva achiri musikana. Tadzoka zvakare nemaupdates. Pane vhidhiyo ramuri kuona rina ambuya vanga vachidanana nemukwasha. Munoziva zvimwe zvinhu zvinoitika we invite maproblems mukati mekurarama kwedu to the extent that unotora mukadzi wauri kuziva kuti mukadzi uyu anga achidanana natsano. Unoziva nyaya iyi inosuwisa nekuda kwekuti mukadzi atorwa natsano vanove ndivo atezvara anga achidanana nemukwasha. Mukwasha uyu obva azotorwa hanzvadzi yauyu. Saka vanhu vakaramba vachikontinya hanzi mvura paino payakambopfuura napo hairegi. Ndo situation yatiri kuona apa ambuya vachidanana nemukwasha. And to make the matter worse ambuya vacho vari kutonzi vakatizira vakatizira mumwe murume wakatotizira kusame village ikoko which means akatora muti wemusango akaunza muzhanje mukati memusha waaitoziva. Hatizivi kuti vanhu vanenge vaomerwa here vanenge vaida zvakachipa here what is going on. Ndo vavakatora vachibva vamuisa mumba. Izvezvi raadambudziko chachipini kuti mukwasha ari kudanana naambuya zvinove zvinhu zvisina kukodzera according to our Shona tradition according nechivanhu chedu mararamiro edu mumatunhu matigere zvinhu zvekuti its not acceptable pachishona kuti ambuya nemukwasha vanodanana. Inyaya inotyisa yekuti mambo vanogona kutochaja mombe dzakati wandei nekuti ndozvinhu zvinotaurwa kunzi izvi ndozvinotadzisa mvura kunaya izvi ndozvinotadzisa kuti dunhu rive rakadzikama. Asi tiri kuona zvichiitika. Iyi inyaya yakaitika kuChegutu yakazotongwa mudare raChief Ngezi. Pamwe pacho patinotaura ndoona mucomment section vanhu vanouya vachitaura kuti munenge makavenga vanhu vekumapurazi. Pamwe pacho patogona kuisa caption toti nyaya yekukomboni, nyaya yemupurazi, nyaya yadai dai dai. Nyaya dzakadai so its not normal kudziwana kumavillages kumarural areas chaiko chaiko. Kashoma kusangana nenyaya yakaita seiyoyo because chiyera yera chekuti munhu haagoni kunzi iye anopfimba ambuya. Mukadzi wehanzvadzi yemukadzi mai vemukadzi ndaamai. Saka tiri kuona zvinhu izvi zvichiramba zvichiitika mumapurazi. Tine dzimwe nyaya dzatakasangana nadzo kwaNgezi dzakasiyana siyana. Nyaya dzakanyanyorerekera ikoko kuti ambuya nemukwasha vari kudanana vari kudii vari kudii vari kudii. Rega ndikusiyei muchiona this video mozondiudza zvamunofunga mucomment section. Inyaya iyi. Inyaya yekuti uyu akadanana naambuya. Haisiyo here iyo pakati apo? Eh, ndiyo iyo. Yataiti vanhu vava havasi kuuya saka ichivaita kuti vauye kuChegutu pamwe ndokunoita padhuze. Ndiyo chaiyo but ambuya vakanyanyisa kuti muridzi wemukadzi ndiye. Muri chii nechii? Itsano natsano. Aiwa, taura nhunzi. Itsano natsano. Ah, vada kunzwa. Ah, uri kuona. Muri chii nechii taura wakatarisa ikoko. Itsano natsano. Pakudini? Ini ndakarora sisi vatsano. Eh, ko izvi zviri kutaurwa zvekuzodanana nemukadzi wacho? Izvi handizvirambi chikonzero chekuti munhu Taura wakatarisa uko. Handizvirambi chikonzero chekuti munhu wacho ndakadanana naye kubva achiri musikana. Atsano ndobva vazoroora. Tsano ndozoroora. Ndobva waziziva kuti vakaroora. Yakanaka ka. Munhu asingarambi mhosva munhu ano ari right. Wauya nani chavo? Ndauya naambuya vangu. Vari? Tinongotaura tinongotaura zvakanaka na munhu anoda akadai so munhu ari Mutsinzi. Ava ndo vacho vanodaro navo. Aiwa. Mwana wacho. Aiwa. Ndambuya mai vekubereka mukadzi wangu. Ava ndimai vevava ndo vakabereka vadzimai venyu vamuri kusiya muchivinga vadzimai vavo. Maura. Saka pamwe havana kubereka zvakanaka, mwana wenyu ari kusiyiwa mukwasha achivinga mukadzi womwana pakaipa. Wauya nani uyu? Ko touya nani? Mese makadii? Ko iye mukadzi wenyu wacho amuri kuchidhana wacho ari? Ko wako wacho ari? Ari kuzviziva kuti ndozvikuitika. Saka une pfungwa ipi yekuroora mbe? Mbuya vakatoroora. Vakatoroora. But unongopota uchitora. Aiwa. Vakatoroorwa neumwe. Havasiri kwavo. Havasiri kwavo vakatoroorwa neumwe. Kupi? Ikoko. Iye anofanira kuuya futi. Maziwa? Eh, akatongwa iye akatotora futi. Anofanira kutora. Saka iwewe makaita makunakuna. Zvisionekwa. Zvisingatendekwi mudunhu. Wakabata? Eh. Eh. Saka iwewe unobhadhara chi mombe nehwai. Unoiziva mombe. Apa haidiwi mari manje toda mombe. Because mombe iyo toda kuti igotodliwa nevanhu. Yenyama. Iwewe chete namai vavo ndimusingadli. Inodliwa nevamwewo vanhu. Totouya toita mutambo wacho. Wekuti nyika yedu yasviba yedu. Taizofanira kubhadharisa kunobva mukadzi. But ndikutowanzira hangu dzidziso. Because mombe dzaifanira kuita two. One yaibva uku. Mazvinzwisisa? Kwenyu kwaifanira kubva mombe. Kweuyu kubva mombe. But ndiri kukunzwirai urombo. Tiri kuida one side. Kune uyo aita achiziva kuti ari kuitei. Mombe nehwai nemberere. Unoziva mberere? Iri kuuya rini? Because tinoita mutambo wacho. Toda tozokoka vachiona zvinoitika paitika zvakadaro. Ipapo ndine chikumbiro mambo chikonzero kuti mari yandohora chaiyo hapana chainokwanisa chainotenga. But Taurisa chimwe. Kwidza izwi. But makandimirira kusvika gore remangwana ndochengesa. Oh, oh, oh. Nyika ichitokanganisika. Ndosaka ndati wauya nani, unogara nani pai? Ndogara pamaini. Pani. Pambuya vangu. Ambuya ndivaridze mai. Ndoudaro. Ndopaanoshanda, anoshanda kwamuri? Aiwa. Aya anoshanda kwaMadziva. Madziva. Uyu aive mupurisa. Eh. Ndikunofudza mombe ipapo. Eh. Ndiwaimbonzi une nyaya dzekudlisa futi. Ya ndini. Ivo vaMadziva vacho. Ah, ndakapedza kuuya navo patakambouya kumakafe takakushaiwa. Because vaMadziva vanogona kukubatsira. Unovaudza kuti ndatongwa mombe. Mombe inoda 300. Vese pamwe chete nehwai it's $400 kana iri mari. Tikuida toda kutenga mombe yacho. Mombe iyoyo inoda kuzodyiwa ikoko kuarea yenyu. Vamwe vanhu vachiona. Iwe unohora marii? Ndohora 80. 80. Une mukadzi here? Eh. Unohora $80. Vafonere vaMadziva. Wati ndanzi takukupa kupera kwemwedzi. Toti chii? Vafoneri. Vazi ndatonga but tomupa chii? Tomupa mombe iuye August. August. Iwe taurirana nemurungu wako. Ndabatwa nemhosva inoda kuripa. Saka munomupota muchibatira mari pichana muchididi kana mune musi wacho mungondipuresera muswa chikaranga choitwa muchipota muchindidii Chindibatira. Yekurwisai makazoipedza sei? Vasati vapinda. Vakakumbira chichemo chekukumbirawo 3 weeks, 2 weeks. Vamadziro. Eh. Ah, all right. Vanozo. It's okay. Zvekufona isu tatotagadzira. Iwe uchifona uchitaura muchitoenda. Handizvo? August. Ndonguva yekuti midzimu ine yakuda kugadzirwa nezvimwe. Nekuda unorova makuva. Ah, but uri wakaoma. Mbuya. Saka uchapedzisira wanhamira chero apa. Maonero angu unopedzisira watopinda kuna amai chero. Chakauya. Ah, maita basa mai. Mutupo chi? Inoti Mhofu. Mhofu. Ko vana venyu ndeveku? Oh, ndizviuya. Ah, makadiko mambo.